I hope I am not prejudicing investigations, but I want Zimbabwe to know that we have not been sitting on this. We have collected certain information. We have collected certain facts. And when that information comes on the Form 242, which if everything goes according to plan, we will use to go to court, you will see detailed information with the facts, figures and numbers. You will see those things. Vachishandisa mari dzenyika ino zvavanoda, vachimanipuleta mamiriro enyika ino, vachifunga kuti hakuna mwe munhu anogona kuvatsiura, kunyangwe nayo ZAC, Zimbabwe Anti-Corruption Commission, yakatomboramba yakanyarara. Pane nyaya saka zviri kunzi aiwa mukomana ane case to answer, tofanira kuita sei kuti timutore tipinde naye mumatare edzimhosva apindure nyaya dzake. Handizoziva kuti semwana wababa anotongeka here. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, hanzi chisingapere chinoshura, chinokura, chinokotama. Vakuru vakataura handitika. Hanzi kangoma kana koririsa kakuda kuita sei, kakuda kupaduka, kakuda kubvaruka. Mawanatangisa. Mukomana mukobvu anenge ari kunzi ari parani, ende vakomana ve-anti-corruption vari kutomutsoma vachichedza kuti aiwa taane umbowo hwakawanda. Pakabuda evidence yekutanga, voice note rekutanga rari, takangoti pamwewo ndizvozvo zvimwewo vana kuzvitora serious, but vakazoona mapepa, vakazoona mamwe maaudio oramba obuda, vakati pane nyaya apa, pane nyaya. Saka zviri kunzi aiwa mukomana ane case to answer, tofanira kuita sei kuti timutore tipinde naye mumatare edzimhosva apindure nyaya dzake. Handizoziva kuti semwana wababa anotongeka here kana kuti pane nyaya apo, kana kuti vachangoita mutactic wavo inonzi catch and release yemazuva yese, kuti atamubata asungwa chino onzwanzi apiwa bail, ndiye bail zvatokanganwikwa. Mutactic iwo wakuzivikanwa nemunhu wese handitika. But tisingapedze nguva, ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapa handitika. Kana wakavharwa mari nemaprofita efake aya nen'anga dzefake idzi, ndibate futi pasame number idzodzo handitika. Right, panapa nda kuplaya a clip from Heart and Soul TV. Vanoda kuzonoona the full clip, munongoenda nyu munoona ikoko, but apa dangoti turu kadiki munzwe mukuru achitaura kuti aiwa mukomana Wicknell tikutomutsvaga, ende mukomana Wicknell ane a case to answer, anofanira kuita sei kupindura nyaya dzake. When the first audio was leaked, there wasn't much for us as ZAC to go by. But when the document subsequently was circulated and an audio came out, there was now substance from which we could commence investigations, and that is what we did. So our investigators are in the process of checking what they found so far, because what we have done, I can tell you this, what we have done is we have now called these three gentlemen so that we have certain documents which we will present to them. I hope I am not prejudicing investigations, but I want Zimbabwe to know
that we have not been sitting on this. We have collected certain information. We have collected certain facts. And when that information comes on the Form 242, which, if everything goes according to plan, we will use to go to court, you will see detailed information with the facts, figures, and the numbers. You will see those things. Hanzi neZimbabwe anti-corruption naye waisusu hatina kungogara pasideline tichingoona zvichiitika aiwaka tikutobatanidza umbowo hwese hwekuti vakomana ava tione totodhila navo sei. Muchazviona zvenyu pamberi apo amenoka amenoti unoti chiine nyaya iyi kuti mukomana mukobvu anopinda here kuseri mukomana kana kuti akachibata kuti dzvi. Mawani Zimbabwe wadaita serious nayo nongomuka wakafenda neBP baba. So the best way is just to laugh and enjoy anditika. But siya comment section wotaura zvaunofunga kuti mukobvu mwana wa baba anopinda here kuseri iye akachibata kuti dzvi. Rega tinzwe mukuru kuti ari kuti chiyo. You will see those things, mark my words. So what I want to assure you is on the day that the information leaked, we looked around, couldn't find much. But subsequently, when the second document audio leaked and the document, we were able to go and pick certain information. I'm not at liberty to disclose at this stage, but I can assure you, my investigators have that information and will share it with Zimbabwe so that you know that as ZAC, we are not toothless. Right, vanozoda kuona the full clip endaipa attend so munozvionera ipapo zviri kuitika kuti zvakamira sei zviri kufamba sei handitika but aiwa chinhu chakabatwa baba kunzi dzvinyi vasi kumbochisiya baba saka ngatishandisei mukana ndo clip randiri kufamba naro zvamanje manje. Siya comment section wotaura kuti unofungei nazvo Zimbabwe anti-corruption inokwanisa kusunga here mukomana, ine simba here rekusunga mukomana uyu. Uyezve kudai maaudio aya asina kulika maaudio, mukomana aibatwa here, aizosungwa here kana kuti aizongosiwa akaita sei akadaro handitika. Ende nyaya yacho futi yakatonopindirwa ende yakatogarirwa nevemachechi. Vemachechi vane shoko ravo ravataura ravabuditsawo. Saka panapa toda tinzwe video clip kubva kuna Bishop Nyamakanga vachitaura kuti unoita zvinhu uchifunga kuti wakangwara, mwaromva akusiya, but kana nguva yacho yazokwana baba munenge mapa ma1 pakashata. Sarega iti play the video ra Bishop Nyamakanga muzvinzwire kuti zviri kunyasofamba sei. Haleluya, hama dzinodikana. Bhuku redu rinoti kuna mapisarema, makazviita zvose izvi ndikaramba ndinyerere, ndokubva mafunga kuti ndakafanana nemi, but chiregedzai muone mabvamburiro andichakuitai. Vana Chivhayo vakazviita zvose izvi. Mhuri yeZimbabwe ndokubva yaramba inyerere. Mwari vacho ndobva vaita zvavo kunge vakanyarara, kubva vaita kunge vasiri kuona. Gambisirwa Mwari muziva zvose, vanoona zvinoitwa pakavanzika, vagonzwa zvinotaurwa pakavanzika, vachiita zvavo zvavanoda, vachishandisa mari dzenyika ino zvavanoda, vachimanipuleta mamiriro enyika ino, vachifunga kuti hakuna mumwe munhu anogona kuvatsiura. Kunyangwe nayo ZAC, Zimbabwe Anti-Corruption Commission, yakatomboramba yakanyarara. Vazotanga kutaura izvezvi kuti toda kuinvestigata. Chamaa kuda kuzoinvestigata nhasi chii?
ndava chamakuda kuinvestigata nhasi hachina kutangira nhasi, chakatangira kumashure. Vanamai vedu vachiita tweki, mota, vanhu vachipiwa mota kuita kunge munhu ari kupa mabhanzi, and yet relevant authorities remained quiet. Mwari ndobva vaita step in. Kana mozogara musajairire, musatambe naMwari. Kana mozogara ende Mwari vachigere kupedza, Mwari vari pabasa. Zvese zvamuri kufunga kuti zvakavanzika, Mwari vari kufukunyura pachena, zviri kubuda. Ndakataura kumusoro ndikati a great new Zimbabwe is coming. Vazhinji hamuna kuzvitenda. Vazhinji makati kutamba kwatiri kuita nenguva, but zviratidzo zvatiri kuona zviri kutitungamirira to a great new Zimbabwe. Makazviita mukaramba munyerere nechembere dziri kumutawa-tawa, dziri kwadora, dziri kuchirasa uta, kuchirasa vana, kubhinga. Ndokubva vese ivavo nemavhenda varamba vakanyarara. Ndokubva mafunga kuti Mwari wavo akanyarara. Mwari ari kunamatwa muno muZimbabwe haana kunyarara. God is on the move. God bless you. Right. Mavanzwa bishop wachitaura handina mashoko ekuwedzera kana ekutapudza, ndo mashoko arotaurwa naBishop aya. Ndichazodzoka futi nefull update ndichikuudzai, ndichikuzivisai kuti zvichange zvakamira sei panyaya yematch iriko. Handitika ayo munozama update ndogara ndichikupai, ndichikuzivisai kuti SADC protest zviri kufamba sei, zvakamira sei. Handitika ende panapa munozva tinokupai nyaya dzine umbowo, kwete nyaya dzinongotaurwa dzichibva mumusoro, tokuratidzai mozvionera mega kuti ndo zviri kuita sei, zviri kuitika. Handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tokuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.